The situation in Zimbabwe yava tense. Panguva ino yatonoti last night kuitika mabombings aiwa padzimba nemabusinesses ezvigananda vatakaona vakanga vari some of the guys vakanga vari mentioned naBoom Shogeza his last address yakaita on Tuesday achiti aiwa we are now attacking you. Saramira mashoko anodanyorwa panapa toda subscribe like on the bell icon tipina panapa paenda upo chimwono anoposta mapicha samuri kuona aya ari kuchinda pa social media vamwe vatomuona Moxen anodanyorwa achinzi premises belonging kudata Grey John Mangudya tinoda machakaire ende kuchinochivhayo were firebombed last night by unknown men. The men used the cars which were set on fire after being drenched in petrol. In Nyanga, 6 Zimbabwe National Army soldiers disappeared with AK-47s during training. Thomas Konomudanyorwa panapa aiwana upo chimwono ari kuya achiripota munhu kuti mutapuwe nawo anouya achiposta mapicha samuri kuona awa tinoti nemamwe social media handles akaita sana YouTube wana Gambabwe vanobuda vachiti breaking 3 bombings reported in Harare, Wikinochiva's offices and John Mangudya petrol stations among the bombed sites. Mashoko ari kuda panapa vanhu vanyatsokuona kuti aiwa now the 31st March in the protest ava kutanga March achikuona kuti ari marked nekutanga tiri kuona zvinhu zvichibombiwa kudai. At the same time tiri kuona kuti aiwa military pamwe chete aiwa neriot tiri kuona vakutanga kutopatrola mumastreets nhasi kuBulawayo vanga vachitenderera aiwa nemota dziya dzinenge dzichispraya mvura inovava yozikanwa nevanhu. Panguva inoi chabhotoka munyika yeZimbabwe zvatotanga kudai. So toziva mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa zvatonyatso kuona kuti the situation now yava tense. Haasi kuzikanwa kuti vanhu vakafamba vachibhomba aiwa kuma premises evanhu aiwa zvigananda izvi ndivanani. Ndoti subscribe like on the bell icon.